Zitungamire mukati mezviedzo, mananda ani vata temwe do dombo ni wike temwe mo otungamire tenzini etungamire se mwana awonyara tamu. Anichi na zororo, dosa mi rakune mi, kanizwe imi motiti, inoku otunga mira. Kwa zuwa ywa tiri, tino mchinga mize kuchirongwa The Second Coming of Christ, chamuno piwa na Pastor Gift Rhodes. Weku North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Pamwe chete na mfundisi Caston Betera. Weku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nasi na Sister Shailet Chakabveyo. Varikutisira mu sign language. Kwa zewa tereri. Ba tereri tino kuchinga mizai. Tinoda kutenda. Musoro edwe nyaya wati nao watiri kukurukura nasi. Ndewe kuti moto wakashaya simba pavari. Chatungamirirwa namufundisi Beti. Apa musoro wenyaya tiri kutoreva kuti vakomana vaya vatatu havana kutsva nemoto. Tichiri mubhuku raDhaniel vateereri ratakakurudzirwa naKristu kuna Mateo 24. That's right. Kunzi kana muriuda kuziva zvakawanda kugona kugadzirira The Second Coming, verengai bhuku raDhaniel. Muchikamu chapfuura takaona vakomana vasina kupfugamira chifananidzo chamambo. Mambo ndokubva avadeedza. Akati chii chiri kukonzera kudai. Mabva manyanyaita mwara akaita sei mwamunofunga kuti anga kukundisei pamoto. Saka ndopatauda kuti muchiverenga pana Daniel chapter 3 verse 17 na 18 vakomana vachipindura vanoti kudii. Daniel chapter 3 verse 17 na 18. Kana zvikaitika hazvo, Mwari wedu atinoshumira ungagona kutirwira pachoto chomoto unopfuta kwazvo. Iye uchatirwira paruoko rwenyime mambo. Asi kana zvikasaitika zivai imi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Vakomana vakabva vapindura kuna mambo vakati Mwari wedu uyu nyaya yekutirwira pamoto yamachallenge ayi Mwari wedu anogona. Anza anotogona akadake. Vaivimba nayo. Edo jarati, wariku imba kuna mambo, dia ile mambo epasirese nguwa yoye. Vachigona kupindura kunaro. But jarati, zimu nguwa isusi cha etotaza kupindura watunongo tezera pabasa. But havai mira pana mambo mukura ichikisa kunaro. Saka maindu, mkwazi zaitika, pastor, ndimanda kambo zikuwa mchitsana ngura watumazi, mambo ya haita kakunda wondo. Zaita ita unga na mga ariva nguwa ruku wondo. Makambo itsana ngura, maiti kundi hizi. Mkwazi zaitika na mazima, mba chenda kuhondo, maiti enda kutuwa. Mwari wawo vanoenda kuhondo. Right. Saka mamba akundwa mwari wake akundwa. Right. Mamba akunda mwari wake akundwa. Saka pafungwa iva teru manje. Nebukadnezar aitofunga kuti vakomana ava zvavari ma servants angu kuno. Ndakatokunda mwari wavo. Saka kungazoita mumwe mwari futi anovabatsira here kuti vasapinde mumoto. Saka pfungwa yacho aitoona akadefita namwari wevakomana. Ende handizvo zvazviri manje mukurarama. Saka minduro yakapiwa nevakomana ava muchidimbu vateereri vedu ndokumbira kuti ive minduro yenyu nguva dzose. Ngativimbe ina Mwari. Mwari wedu anogona. Asi akasadake kutirwira tisaite zvinomusotesa. Toda kuona kuti vakarwirwa here vakomana ava. Verengai Daniel 3 verse 23 kusvika pa 26. Daniel chitsauko 3 verse 23 kuenda ku 26. Varume ava vatatu vana Shadrach, Meshach na Abednego. Vakawira pasi vakasungwa mukati mechoto chomoto waipfuta kwazvo. Ipapo mambo Nebhukadhinezar akavhunduswa. Ndokukasira kusimuka akataura akati kumakurukota ake.
Atina kuisira varume vatatu vakasungwa mukati memoto here? Ivo vakapindura vakati kuna mambo. Ndizvozve imi mambo. Iye akapindura akati, tarirai ndinoona varume vana vakasununguka. Vachifamba mumoto, vasina pavakakuvadzwa. Wechina pakuonekwa kwake wakaita somwana kumana wavamwari. Ipapo Nebhukadhinezari akaswedera kumuromo wechoto chomoto, wakanga uchipfuta kwazvo akataura akati, nai Mishadhireki naMeshaki naAbhedhinego, imi varanda vamwari wokumusoro-soro, budai muuye pano. Ipapo Shadhireki naMeshaki naAbhedhinego vakabuda mukati momoto. Yeah. Moto wakashayiwa simba pavari vateereri. Hanzi vakatozoonekwa vachifamba pasta, vakasununguka, they were free. But pavakakandwa, vakakandwa vaine macheni. Hanzi kusvikira Nebhukadhinezari azoona moto maive nenhamba inenge yange yachinja. Chii chakaitika? Mamani umwe munhu wechi4. Saka pavakakandwa, mukazoverenga muchidzika, ivo vanototi Mwari atuma mutumwa wake kuzotirwira nekuti hatisina mhosva pamberi pake. Saka Mwari akatuma ngirozi yake ikauya nesimba rayo yakaita kuti moto utadze kupisa. Kurwira kwaMwari. Kurwira kwaMwari. Ha, saka muri kuona here kuti vatereri nyaya inongoita kunge Bible pastor ndopa yakunetsa izvino tichiti chavana kuzve inoita kunge Bible kuti moto chaiwo ungatadze kupisa saka zvopisa zvaita kunge zvinhu zviri imaginary ungosiri moto chaiwo chaiwo but mamba ive mukuru kwenguva iyoyo akavhunduka naye zvakamunetsa because chinoratidza kuti waive moto vatereri vane simba vakabata vakomana vachivakanda moto. Okay. Kwanzi vaitotsva kwete kuti vapinda muoven ba murazvo bedzi hiti yacho yaivapisa vari kunze vakatofa. Saka hapana doubt yekuti maitopisa moto unopisa. Saka ndopa ndoshaya kuti ushingi hwevakomana dai hwaita hwedu nhasi kuzi pane pakawanda katinoitiswa zvinhuka tozongofunga kuti manje togodiva naanofa nenzara but zviri kubuda pachena kuti Mwari wedu anogona. Pane mubhaibheri pastor pari kuita kunge zvinonzi madzimamba aive netsika iyi yekuti akakukundai kuondoka vari kutofunga kuti naMwari wenyu akundwa. Saka pfungwa iyi ndoda kuti tikatasama madzimambo 2 pandoda kuti tibatsire pasa ndoda kuti ibatsire kunogona kwakuine muteereri ari kufunga kuti kuramba aine marwadzo muupenyu kuradzwa kuti Mwari wake haapo kana kuti ndofunga minamata haisi kusvika. Because dambudziko radaro dzinowanika zveshuwa. Dzekuti vanhu takwaassociata kurwira kwaMwari nekubva taona maresults. Hani mazvona ka. Dzimwe nguva zvikaisaita kunge zvadaro zvinoita kunge Mwari asipo. Mwari uyu achiri kutombopindira here kurwira kana kuti ndipapa bedza. Mwari achiri kupindira nekuti Mwari anonzi zvaive nezuro ndozvari nhasi ndozvanoramba ari nokusingaperi. Right. Ndoda kuti muverenge mumwe muenzaniso wakamboitsiwa mamba ainzi Hezekia kuna madzimambo echipiri 18. Alright. Nyatsoerengei kubva verse 28 musvike paverse 32. Right. 2 Kings 18 kubva paverse ya 28. Ipapo mukuru wavatariri akamira akadanidzira nenzwi guru norurimi rwavaJudha akataura achiti inzwai shoko ramambo mukuru iye mambo weAsiria. Zvanzi namambo Hezekia ngarege kukunyengerai nekuti haagone kukurwirai pamaoko ake. Hezekia ngarege kukuvimbisai naJehovha achiti Jehovha uchatirwira zviro kwazvo uye kuti guta iri haringaiswi mumaoko amambo weAsiria. Musateerere Hezekia nokuti zvanzi namambo weAsiria yanonoineni mubudirirei mubudirei kwandiri mudye munwe mumwe nomumwe muzambiringa wake mumwe nomumwe muonde wake mumwe nomumwe munwe mvura yetsime rake kusvikira ini ndavuya ndikutorei ndikuisirei kunyika yakafanana neenyu nyika ine zviyo newaini nyika ine chingwa neminda yemizambiringa nyika ina mafuta emiorivhi nouchi murarame murege kufa. Regai kuteerera Hezekia kana achikugombedzera achiti Jehovha uchatirwira. Ukaidzwa nyaya yekunoita kunge kutyisidzirana but paisatyisidzirwa ba. Mambo ari kutaurwa apa aive nenhume ainzi Sanikaribhi. Right. Mambo uyu ndiye anga arakasha. Nguva iyoyo kwakusati kwatombouya ana Nebhukadhinezari. Anga arakasha pasi rese. Saka paakasvika kwaJudha
Ezekia ndiye mambo acho. Saka aita rali vanhu kwa Juda. Kuti isusu tona mata Jehovah mpenyu. Achatirwira. Right. Saka ndo bvazvi zvikasenga kire. Saka akazvidzwa mai. Zvikanzi ivi. Akusafurirwe. Murikufurirwe neEzekia muchiti he mwari wedu, he mwari wedu, he mwari wedu. Ezvino izvi ma plantations amakadyara. Muchatadza kuadya. Ndakuvhiringa imai mai. Kana muruda kuti nyaya yenyu irambe ichita zvakanaka sarenda ikwandiri. Yeah. Ezekia zvari kukudza kuti he mwari wenyu mwari ndehupi wamakamboona akamisa inini angamire pamberi pamambo waAsiria angamire pamberi pamambo waAsiria kwaive kuchallenge chete saka muchaona aterika zhinjiwo muBhaibheri pese paita unge mwari aitwa a direct challenge aibva apindura zvisina kana kufungidzira zvisingasiye mubvunzo aibva apindura zviri decisive zvekuti zvekuti maibva maona kuti Jehovha mupenyu chichakaitika panyaya ndoda kuti muipedzise madzimambo echipiri chapter 19 verengai verse 32 kusvika pa 33 second kings 19 verse 32 na 33 naizvozvo zvanzi naJehovha pamusoro pamambo weAsiria haangapindi muguta rino kana kuposhera museve imomo kana kusvika pamberi paro nenho kana kututira gomo revhu pariri zvanzi naJehovha nenzira yakauya nayo uchadzoka zvenayo haangapindi muguta rino Isaiah akabva atumwa muprofit zvikanzi udzai Ezekia kuti zvaari kutogwinyisa vanhu zviari correct Jehovha achiri mupenyu chiudzai mambo kuti uyu muchinana nzanikarebe hapinde pano hanzana kana museve 1 waachapotsera apa ugona aive nehundo yakazara panze ma thousands zvikanzi hapana kana pari kutombozwedera padhuze ba musatombotya ndinoti muchiverenga tono kuti vanhu vakarwirwa sei pastor verengai verse 35 kusvika pa 36 madzimambo echipiri 19 verse 35 na 36 zvinona usiku ihwo Mutumwa waJehovha akabuda akauraya vanhu vane zvuru zvine zana namakumi masere nezvishanu pamisasa yavaAsiria. Zvino vanhu vakati vachimuka mangwanani vakawana zvazvitunha zvose. Naizvozvo Sanherribhi mambo weAsiria akabva akaenda akadzokera kwakare akandogara Ninive. Apana musere zvishuwa wakapfuwa. Anditika. Kukwezi mwari akatuma ngirozika. Masoja evaAsiria akarara mhiri kwebano. Right. Ngirozika pinda pamisasa yavo ikauraya vese 185,000. Right. A big army. Aisi nhambe yekuseka iyo. Yes. Handobva vafuma zviri zvituna. Asi manje zvikunzi vakasiya mambo yaiita nharo kutuka mwari uyu. Ndizvozvo. Kuti aone zvinoitwa namwari. Andikukona vateerere kuti even iye Nebukadhinezar. Ndofunga raitwa zano ramwari kuti atume masoja kubata vakomana. Because mwari aida kuti mambo witness. Saka akaona kudzikinwa. Saka apa mambo futi hana kukuraiwa ba. Hanzi akangofuma achiona zvituna. Ndofunga unoshaya kutaura naye. Hapana. Uchiona mukuru wako wondakafa wakadai. Hanzi akangotora naye kungopeka simuka. Kwakungoita chinyararira. Hapana kana imwe message yekuti urikuita zvekuseka ndichadzoka aa kungoenda ndekwe hanzi akabva anofira mwari weda akachallengewa anotirwira kana achina ndopfungwa ndoda kuti jeke kwatere mwari anorwira because pandiri kudai munozva kuti kudai kunotori nevana vamwe vekuti akada kuita zvekunamata anonzochadya kuchechiko anobvanza ndisisiri bibabereko wako dzingwa kana mukadzi kunzi bva pano hatigari nemunhu anonamata chechisiriye zvatinoda pano asi semu munhuye akanza ita mhosva ida kubhadharwa kumapurisa vabereko wacho havana problem asi asi pari kuti ndauda zvekunamata zvinoto avoida kuti asazvepare mhosva anonza usisiri wangu saka ndima dzatiri kuerenga vateerika dzinoratidza pachena kuti mwari achidake mamwe masituations atinoita kunge tambunyikidzwa takamanikidzikaya mwari wedu anotirwira ane ngirozi dzinogona kutirwira ndoda kuti muverenge mumwe mambo futi aive nenharo ainzi Faro pane Exodus 5 verse ya 2 Exodus 5 verse ndeya 2 yes Farao akati Jehovha ndianiko kuti nditeerere nzwi rake kuti nditendere vaIsraeri kuenda handimuzive iye Jehovha Nena andikatendere Israeli kuenda. Andinaona tise mavhesa kana chiko chakazoitika kumuchindo. Faro akaramba achiita nharo
Pati mwari waita sumi wari kumuratidza mbicha na mbicha na uti ndinani. Ndinani. Wakambotumira matafi. Mvura ikamboita ropa. Akambotumira indava. Kukaita mamota. Kukaita mamota. Kukaita mamota. Kukaita chimvura mao. Zese izo so bati ya ila bachungu omesa moyo. Achiti Jehovah ndia. Matangwa kushika. Matangwa afa ese ne mombi. Tupaka so. Vanhu vakutoti ishema akutikwadzisa. Munhu waMwari. Vaive pasi pake vakabvuma zvikanzi munhu waJehovha. Kadende rechitatu chairo chiro nenganga dzakam munhu wamuri kudhira naye mukuru. Maudhira naMwari. Asi akaramba achiomesa moyo. Unoziva kukazvi ukagara uchizvikurudzira kusateerera. Unozorega kutirimuka pamwe pacho chaipo chaipo. Saka zvakadaro zvekuti Farao akatozopedzisira ateera vaIsraeri. Akaita zvivindi zvekupinda mugungwa raomeswa naMwari kuti vaIsraeri vapinde. Riri kuti mvura uku iri murwo. Asina kuvhura iye. Akaoma zvekupwa iyo. Yakatosimuka ikamira semadziro. Pati yakaita zvivindi so kufamba naipapo. Ipapo ndingo chitiko ipapo. Unoziva kuti ukaramba uchizvidza Mwari. Mweya wakaipa unokugara wokuomesa. Zvekuti panofanira kurova hana airovi. Alright. Ndozvakazoita kuna Faro. Ende akaguma zvinosiririsa. Vatereri, patango pamienzaniso yemadzimambo matataya, chimwe chinhu chine chakanaka kuti vhangeri richitaurwa nemutoo unonzwisika sezvatiri kuita izvi. Tikumbire Mwari atipe hana dzinobvuma kuteerera. Hazvina kunaka kuitwa zvakaitwa senikarebe. Hazvina kunaka kuzoita maguma anenge afarao. Nekuti kutaura chokwadi, tikachallenja Mwari zviri pachena. Mwari achida akaharamba akanyarara. Anopindura zviri decisive zvinobva zvabuda pachena. Saka Mwari uyu ka akaita kuti moto ushaiwe simba. Ndiye Mwari achiri kwere pastor. Ndiye Mwari mupenyu nanhasi. Ndiye watikutinzwe kambo. Ndiye watikutokurukura nezvake muno mustudio. Saka because chandiri kudarira pastor ka dai kuri kuma church tichitaura nyaya iyi. Pane paya pekuti ponobva panzi handizive kuti unogona kudaro wakatasana nemoto upi. Muri kuti here Mwari uyu achiri kugona kutobatsira. Mando dzese dzemoto dzinogona kudaro dziri kusangana nevateereri vedu. Exactly. Kune vakawanda chere including vateereri vedu vane zvavakatoitirwa naMwari zvinobatika zvavanoti yazona uyu ndiMwari. But imbondibatsira yapa. Ndikuona kuti ngwedu iri kufamba tuda kuti vateereri vanzwe kambo. Mwari uyu achiri kugonera nyaya dzevana. Panhasi nambereko. Panhasi nambereko. Ehe. Kana Mwari akagona kusika munhu pakambe pasina. Hapana chinomutadzisa kuti ape munhu asina mbere kwamwana. Kana akapa vana Abraham naana Sara. Abraham aita 100, Sara aita 90 aguma kuteera. Aiwa nyaya idzodzo ndodzisa pasi. Achiri kudare here nhasi? Achiri kugona izvozvo. Asi zvinofanira kuti zvijeke kuti kana achida achida hake. Asi muri kuti simba iroro ririko. Richiriko rakasara. Kokore kuti munhu pamwe atokuma 40 years achingori musikana asati aroro. Marika ane simba rekugona. Because unoziva paya anoti Jesu paanoti mukarambidza vana ava ku ndirumbidza. Matombo ari kunze kwerudhaya anojamba akapinda munzira achirumbi achiimba hosana. Kuri kuti Mwari ane simba rimwe rekuti chero usina wauri kuona ipapo paugere. Mwari zvinoita sekunga asika murume kana kusika mukadzi kuti muroorai. Ndoda kutendai vateerera, handizi unogona kudaro wakatasana nemwe moto. Muchidzidzo chino Mwari wedu kana achida ake moto iwoyo unoshayiwa simba. Right. Rambai makateerera chimbonzwa ikambo. Tiri wana wa mambo, wa mambo, wa mambo. Tiri wana wa mambo. Chop, imba parendo. Jesu mutunga miri. Isu achicha zochi, titerere kwa ari. Chop, imba parendo. Tino enda kumusha, kumusha, kumusha. Tino enda kumusha, cho imba parendo. Tino enda kumusha, apo kusina dima. Jesu ari kupenya, cho imba parendo.
muchingamidza vateereri tirikuenderera mberi nehurukuro yedu moto wakashaya simba pavari tuda kuti tione mimwe menzaniso iri mubhaibheri shungu dzatinadzo ndina Pastor Rhodes ndedze kuti zvidzidzo zvedu zvikujekerei pachena kuti Mwari watiri kuparidza akasika ane simba ane means dzakawanda dzekunogona kuti batsira matambudziko atinenge tasangana nawo especially kuvanhu vane shungu yekuita ukama naMwari vachiteerera zvaanotaura. Pastor, ndoda kuti muverenge kuna Madzimambo echipiri chapter 6 verse 14 kusvika pa17. Madzimambo echipiri chapter 6 verse 14. Naizvozvo akatumirako mabhiza nengoro nehondo huru vakafamba usiku vakakomba guta. Zvino muranda womunhu waMwari wakatamuka mangwanani akabuda ndokuona hondo namabhiza nengoro zvakakomba guta. Muranda wake akati kwaari, haiwa tenzi wangu, tichadiniko? Iye akapindura akati, usatya zvako, nokuti vari kwatiri vanopfuura vari kwavari pakuwanda. Zvino Erisha akanyengetera akati, Jehovha, svinudzai henyu meso ake avone. Ipapo Jehovha akasvinudza meso ejaya akaona gomo rizere namabhiza nengoro dzomoto zvakanga zvakakomba Erisha. Ndiye Elisha munhu waMwari. Hanzi Elisha zvaaipota achiita, aipota achiudza mambo aitonga nguva iyoyo kuti muri kutewa nevanhu vekuSiria. Right. Musadai, musadai, varida kutsvaga pamuromo nemi. Hanzi saka mambo yaibva ateerera zvotaurwa nemunhu waMwari. Saka vekuSiria mani zvaiva netsoti, okumana, nyaya dzatiri kuronga hadzisi kubudirira nemutengesi. Hanzi mumwe wemasoja akati, haiwa nhema hapana kana mutengesi. Zvikanzi saka chii? Information iri kusvika sei? Zvikanzi kune munhu waMwari anotoziva zvamunoronga even muri mubhedhuru. Ndiye anoudza mambo. Saka mambo manje ka haana kuzoti ka paari kutumira masoja kuti endai munomutora ka nezvaari kutoronga zvacho zvaonekwa. Saka hanzi akabva ati endai munomubata. Chii chakaitika pakasvika masoja? Saka pakasvika masoja akasvikokomba guta usiku vachida kuzomubata kwaedzi. Saka muranda waErisha ndiye akakurumidza kumuka kuseni ndobva aona vakakombwa. Yeah. Ndobva amhanya kune Erisha akati tapera basi. Alright. Erisha, aiwa, kutya vashoba shoba kuduku takachengeteka. Zvikanzi munorevei? Munorevei. Anzi because anga ari kutya zvikanzi maiwe tapera. Erisha ndobva anamata. Zvikanzi Mwari ratidzai jaya iri kuti tine security yakakura sei. Ndobva rakavhurwa mazuva nemaiwe maiwe maiwe. Every gwenzi rine ngirozi. Ah, Pastor Musadaro, Pastor. Muri kuti here kune zvimwe zvinoitwa naMwari seruku zvekuti dai tairatidzwa. Taifana kunamata Mwari takadekara pasi. Kana shoko iri dai tichiridzidza nemwero waro chaiko chaiko. Tichiona security yatinayo sevana vaMwari. Mazvati takachengeteka. Mwari hatiratidze zvake. Alright. Asi tinofamba takachengeteka zvekuti. Saka in terms of security hatifani kutombodauta Mwari. Aiwa kana. Zvikatoita kunge zvapesa nepaside kutota atendera kwete kuti apererwa nesecurity. Aiwa, aiwa. Mwari achiri kuita zvishamiso kaiko. Makorana yeso unozviya pale mumusi ndakaenda kuKariba. Right. Chinoparidza vamai vaundaura pastor kudenga kuna Mwari. Zvikanzi ndaitongofamba zvangu kukaruka ndapinda mumakumbenzo. Inzo inobva yatswa nyaka ino. Zinto uziope. Unenge usingaroni. Saka hanzi ndaingochemba ndiri mumakumba ayo. Ndichochemba iye ichitsvaga kuti inditswanya. Variko vapenyama ivaona nhasi. Aiwa kai ngatsvageka nzou inongodhila neweka. Inenge isingaoneka saka inenge ichitendere ichida kuona kuti munhu ari papi kuti ndimubati ndimubwai. Saka ivo mweya waMwari wakangoita kuti varapi vachitenderera vari pasi penzou. Nanhasi variko. Nanhasi variko. Saka vateereri tine enough protection. Exactly. Saka zvinozobva kupi pastor zvimwe zvekuti unozera kuti kunonhwa notocherera tumwe tunhu pamba kuti musha uchengeteke. Ndiona sekuti mweya wakungoparara ini. Kutsvaga kuti ungoraswa zvako. Because protection ifanike ingirozi iri kubuda ikai. Ukazotesa tunhu tunosungirirwa vana pastor ka vachinzwa chengeteke nekuti zvakadai ka. Iro Bhaibheri chisa pachena kudai. Kusaziva kuti unoza shinda munhu ofunga kuti unochengetwa neshinda iko kune ngirozi dzine simba dzinogona kumisa mvura kuimisa so kunge ikunge wo. Ndoda kuti muverenge mumwe futi. Endai kuna mabasa 12 right. Verse 1 to 5.
Mabasa ya apostoli chapter 12. Moto wakashaiwa simba pava koma na vanhu vaMwari. Saka zvinoreva kuti kunyangwe nanhasi Mwari anogona kushaisa zvimwe simba zviri kukushungurudza kana achida. Verengai mabasa 12 verse 1 to 5. Mabasa 12 verse 1 kuenda pana 5. Yes. Zvino nenguva inenge iyoyo mambo Herode akatambanudza maoko ake kuti atambudze vamwe vekereke. Akauraya Jakobho mukuru waJohani nomunondo. Zvino akati achiona kuti zvafadza vaJudha, ndokupfuura akabata Petrovo. Aiva mazuva ezvingwa zvisine mbiriso. Zvino wakati amubata, akamusunga mutorongo, akamuisa kumapoka mana, rimwe nerimwe riine varwi vanhu, kuti vamurinde, achiti amuise pamberi pavanhu kana Pasika yapfuura. Naizvozvo Petro akachengetwa mutorongo, asi wakanga achinyengetererwa zvikuru nekereke kuna Mwari. Ndiye Herode uyu. Ya. Anzi zvakangomunakidza kuti paakadimbura James. Mwona James akadimburwa kapa. Akaurayo. Akaurayo. But tiri kuti Mwari uyu anochengetwa. Ya. Ya. Panoita kunge mubvunzo. But see James akazourayiwa vamwe vachirwirwa kana Shadrake mumoto. Saka mibvunzo yemunozva kuti chayakanakira sei ndakati tiverenge ndimai. Kune munhu anogona kutoya kwamuroti pastor ndiri kuzvinzwa. But munozive kuti vese vandakakura navo vakarorwa. Murikuona kuti anenge aine point ka? Anenge aine point. Anenge atori nepoint. Yes. Ende kuti kana inini ndiri mwana waMwari kana kuti Mwari achiri kugona. Anotokuti tarisai muone pachechi pesapo. Vese vandakakura navo vakarorwa. Yeah. Samchana kaitiro iko kamwari ndoka ndoda tikajeke kuvatereri vedu. Saka hanzi Herode akadimbura John Musoro. Andobva atona kuti zvafadza vakidza vaJudha. Ndobva ati ndoda kudimbura futi Petro. Wapita. Saka hanzi Petro mangwana kuseni. Aifana kuti hanzi pakangoita kamwe ka holiday. Kaakaona kuti nogandrega kukanganisa holiday. But aiti holiday kapera mangwana ndovandadi tomburitsa umwe. Ndoda kuti muone marwiro akaita Petro. Verengai munzwe. Verse ya 6 kusvika pa 11. Mabasa ya apostoli 12 verse ya 6 kusvika pa 11. Kusvika kuna 11. Zvino Herode wakatoda kumubudisa usiku ihoho Petro wakanga avete pakati pavarwi vaviri. Akasungwa namaketani maviri navarindi vakanga vachirinda torongo pamberi pomukoro. Ipapo tarira mutumwa washe akamira apo chiedza chikapenya mumba akarova Petro parutivi ndokumumutsa achiti muka ukurumidze. Ipapo maketani akawa pamaoko ake. Mutumwa akati kwaari, zvisunge chiuno usungire shangu dzako. Akaita saizvozvo akati kwaari, fuka nguo yako unditevere. Akabuda akamutevera asingazivi kuti zviro kwazvo zvinoitwa nomutumwa, asi wakati ndinoona chiratidzo. Zvino vakati vapfuura murindi wokutanga nowechipiri vakasvika pasuo ramatare pavaipinda napo paguta rikangova zarugira roga. Vakabuda vakapfuura nerimwe neimwe nzira mutumwa ndokubva kwaari pakarepo. Petro akati apengenuka akati, zvino ndinoziva zviro kwazvo kuti Ishe wakatuma mutumwa wake akandirwira paruoko rwaHerode napazvose zvakanga zvichifungwa navanhu vavaJudha. Hanzi kusati kwaedza kuseno achizova kuti achaburitswa. But pane chinhu chinongondinetsawo panana Petro. Hanzi anga akatorara hope. Right. Mufundisi mungarare hope here mangwana muchizova kuti muri kudimburwa musoro. Vakomana vaive nekutenda kuti hatisiyane. Hanzi anga akasungwa necheni. Paine magurupu nemagurupu emasoja akamuchengetedza. Vakarinda magedhe anoteerana. Hanzi chekutanga cheni dzakadonha. Right. Amutswa kunzi muka dzega kuti ngwendere. Sikanzi pfeka. Ndovato pfeka paya. Yeah. Kwakutofamba vachibuda, vachibuda. Ma soja ivepo, vaitoramba vachita kunge vakagadha. Mukutsotsi. Ndosiri kundiretsa iwo vanhu vachipfuura. Ari mazoni. Hanzi kusvika vasvika zvigedhira ine simbi manje. Racho rekuti iroro ndopane pachinzi hapapindiki. Rakavhurika risina kubata. Andova rati kwe. Yeah. Hanzi saka pazvaitika pesa apa Petro aita kunga nechadzimira. Hanzi vangobuda vakurodi kudai ngirozi ndopfa yaenda. Hanzi Petro akazoti pengena kati ya ndazozviwa. Mwari atuma mutumwa wake kudifita zvanga zvida kuitwa naHerode. Saka vanhu kuti munhu kuti imagine kuti nhasi zvinhu zvakandira zvinogona kuitika kwandiri here? Zvinoitika pastor. Mukaverenga vateereri kuna mapisarima 34 verse 7. Inobva kuti mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira. Ndozvavaitirwa kumana. Exactly.
Saka nyaya yekuti ngarane ngirozi dzinorwira murikuibata here mufundisi kuti dzitoriko iri kujeka kuti kune ngirozi dzinorwira dzinotumwa namwari but munozero tichitaura kudai kuno unotofunga nyaya yengirozi ifeke azvina kutanga nhasi verengai mabasa 23 verse ya 8 muone mabasa 23 verse ya 8 nokuti vasadhusi vaiti hapana kumuka kwevakafa kana mutumwa kana mweya asi vafarisi vaitenda izvozvo zvose avasadhusi vangu vakanyanya komana murikuona kuti vakafanana nevanhu vazhinji vanhasi one vaiti hakuna resurrection right vobva vati hakuna vatumwa ngirozi saka kuvapruvhira kapfungwa kavaive nakwaka kwaita kunge kuchallenja mwari sezvaiita ana Sanikaribhi saka ndoda kuti muverenge imwe ndima ivaseduse vachipruvhirwa kunzi no vatumwa variko pana mabasa 5 mabasa 5 verengai verse 17 kusvika pa 20 verse ya 17 kuenda pa 20 yes zvino muprisita mukuru akasimuka navose vaiva naye vaiva vedzidziso yavasadhusi vane godo kwazvo yes vakabata vaapostora vakavaisa mutorongo maipinzwa vanhu vose asi mutumwa washo wakazarura mikova yetorongo usiku akavabudisa akati endai mumire mutemberi muchitaura kuvanhu mashoko ose oupenyu uhu right vasedhusi vanga vavharira mujere vachiti hakuna ngirozi. Hanzi ndove dzidziso yevasedhusi yekuti vanoti hakuna ngirozi. Saka vakatonyatsokiya. Right. Ndobva vavavharira vachiti mangwana tinoda kuvadeedza vakomana vapadare. Handobva vatogara vakwana koramu yavo kuti vachitanga kuita zvinoda kuita. Zvedare. Handobva vatichiendai munokinura vauye kuno. Right. Hanzi vakomana vaya vakaona pakakiwa. Hapana ungoba. Sezvakasiya pakaita nezuro. But musina vanhu. Saka pokadzoka nereporti zvikanzi hakuna vanhu asi kwakakiwa. Ngaraedza kuvaudza kuti wedwe ndine ngirozi dzinorwira vanhu vani? Vanhu vangu. Hanzi vakangopusa vege vakashaya kuti saka zvinoti kudizvi. Ndinoti muiverenge pazasi munzwe 21 kusvika pa 24. Mabasa eApostle 5 verse 21 kuenda pa 24. Yes. Vakati vachizvinzwa vakapinda mutemberi mangwanani vakadzidzisa. Zvino muprisita mukuru navaiva naye vakasvika vakakokera makurukota neungano yose yavakuru vavana veIsraeri vakatumira vanhu kutorongo kuzouya navo. Asi varanda vakati vachisvikapo vakawana vasimo mutorongo vakadzoka vakavaudza izvozvo vachiti torongo takaiwana yakazarirwa. Yakasimba kwazvo navarindi vakarindira pamikoro asi takati tichizarura tikasawana munhu mukati zvino mukuru wetemberi navaprisita vakuru vakati vachinzwa mashoko iwayo vakakanganiswa pamusoro pazvo vasingazivi kuti zvinozodini verengai verse 29 futi verse ya 29 yes zvino Petro navaapostora vakapindura vakati tinofanira kuteerera Mwari kupfuura vanhu. Saka nyaya iyi yavanetsa vakazoti nozvo toita varumeka ngativapei koshe ngativatsiurei ndobva vavadeedzwa zvikanzi garai sekunge vava vanhu kwavo because vanga vapererwa nemapindurira akaita Mwari hapana akabvunza kuti ko makabuda seiwo vanga vatokazviziva vakazviziva kuti Jehovha anodi vateerere Mwari weda anogona akadake hanzi vazviziva zvikanzi vakomana tokumbira chiregai zvamuri kuita tisarambe tichinetsana chiregai zvamuri kuita hazvinyatsotaurweka unozaka saka Petro hanzi akapindura kuti kudii pasi Petro akati isusu zvakakosha kuteerera Mwari kudarika vanhu. Muri kuona kuti pfungwa yave nana Petro ndosemusemuna wakomana vaya kuti Mwari kuvanhu vanovimba naye vanhu vanoteerera Mwari Mwari achida anorwira izvo hazvina kwese pasi. Mwari anorwira kune vanoteerera mapisarema yandambokupa ya 34 verse 7 inoramba ichiti mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira. Pari kujeka ka. Pari kunyatsojeka. Saka taurai. Saka zviri kubuda pachena ndezvekuti Mwari achine simba raingove naro kudhara. Right. Asi Mwari wengano ndi Mwari ari riyo. Ngirozi dzake dzinobata. Asi pamwe pacho anogona kurega munhu achitsva nemoto iye aripo kwete nekuti akundikana
asi iye anenge achiziva zvari kuona mberi uko zvazvino nobuda zvichirumbidza Mwari. Ehe. Saka pfungwa yandiroda kuti imbopera izvinezvi, chikamu chinotera tinoda kuzoona kuti ko paanomboita kunge aregedza. Because chikamu ichi ndaanyida kuti chipindure kuna vamwe vanhu vanenge vachinzi imi muri kuramba kugadzira chivanhu chambuya venyu muchazviona. Saka gombadema pambera. Ndiri kuona gombadema pambera apa. Saka ndima dzatatora idzi mufundisika kuedza kuti vatereri vedu abate. Kuzoti angave Nebukadnezari ari kutyisidzira. Kana Senkarebi, kana Faro, kana ava vasedusa. Ameno zvinoitika muupenyu hwedu. Kakutyisidzirwa kese aka akashande. Nekuti Mwari wedu tichimuteerera tichivimba naye simba rekurwirana. Kuzi unozoti vanhu vakatyisidzwa nzo muchaiona nhamo. Muchaiona nhamo mukuramba kugadzira tsika dzatete wenyidzi. Muchaiona iye achinyatsozoti hazvinopesana neshoko. Inzwai vateereri, tinofanira kuteerera Mwari kupfuura vanhu. Tichambonzwa kambo toya toenderera mberi nechidzidzo. Nerungwana nerweru muko wa manda inorizo tichamuka. Hallelujah, tichamuka. Vatene vose vofarane misoze chawipo tichamuka. Hallelujah, tichamuka. Tichamuka. Hallelujah, tichamuka. Chamuka, hallelujah, chamuka. Rungwana nirwe rumuko rovazu warofaza. Tichamuka, hallelujah, chamuka. Vana baba, vana maine wadika nwivose. Tichamuka, hallelujah, chamuka. Chamuka, hallelujah, chamuka. Amen, chamuka. Hallelujah, nerungwana nirweru muko aporufu rwaparadzwa. Chamuka, hallelujah, chamuka. Rungwana nirweru muko ndori disazuwairo. Tichamuka, hallelujah, tichamuka. Ndoda muponesi wangu iye wakandifira. Tichamuka, hallelujah, tichamuka. Tichamuka, hallelujah, tichamuka. Amen, tichamuka. Hallelujah, nerungwana nirweru chamuka. Hallelujah. Tinomuchingamidzai vateereri. Igai tenderere mberi nehurukuru yedu. Fambai nedima mufundisi. Tauda kuti tichiona chikamu chimwe chekuti Mwari uyu achigona kuti moto ushayiwe simba. Pane dzimwe nguva dzaanoita kuti moto uite ungone simba. Saka zvine kakukuni, saka zvinoita. Zvopesa zvakuita. Nekukonfuza kuti Mwari uyu anotida here, ane simba racho here. Imbodzokorerai Daniel 3, verse 17 to 18. Daniel 3, verse ya 17. Ehe. Kana zvikaitika hazvo, Mwari wedu atinoshumira ungagona kutirwira pachoto chomoto unopfuta kwazvo. Right. Iye uchatirwira paroko rwenyemi mambo. Asi kana zvikasaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Saka anonzi muKristu vateereri, munhu anofanira kuita sezviri kuita vakomana. Panofanira kuva paine marutivi mairaya mufundisi. Ekusadhauta pawa ramwari. That's right. Asi poita rimwe divi rekuziva kuti pawa iroro Mwari ainaro. Iye Mwari mukuziva kwake anogona kusaekta sezvatiri kutarisira. Right. Because vakomana vanhu vangoenda vachingoti Mwari wedu anotirwira vomumira vakadaro.
Right, asa akada futi kusatirwira. Stewart kunamate. Tikaita vatendi vakadaro kana vatereri vedavo. Vane pfungwa yakadai mfundisi. Kuti ndichaita zvino ndiwa namwari, blue or black. Tikaita vatereri vakadaro mfundisi. Ndofunga zviri kuvavarirwa nechirongwa chineichi. Mwari anofadzwa nazvo. Saka ndoda kuti tiverenge mienzaniso iri mubhaibheri yepakaita mwari kunga asina simba. Asi mukudaro achiramba ari mwari. Mufananidzo wekutanga uri pamurume ainzi Stefan. Stefan uyo kuna mabasa. Ndaipana mabasa 7. Musati maiverenga vaterere Stefan pakachuzwa madikoni ekutanga ndiye aivo kutanga. Bhaibheri pana mabasa 6. Rinototi aive azere nemweya waMwari. Chechi yese yaunganidzwa pakutsvagwa munhu wakuti tingati ndiyo grade yepamusoro. Stefan ndiye akapinda panumber 1. Zvinhu zvake zvaive neumwari. Chiverengai munzwe zvakaitika paari kubva verse 54 kusvika 60 yaActs chapter 7. Mabasa 7 verse 54. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakafane shungu kwazvo. Vakamugeda gedera minu. Asi azere nomweya mutsvene akatarisisa kudenga akaona kubwinya kwaMwari. NaJesu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. Akati tarirai ndinoona denga rakazarurwa. Nomwanakomana womunhu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. Zvino vakadanidzira nezwi guru vakadzivira nzeve dzavo vakamhanyira kwaari vose pamwe chete. Vakamubudisira kunze kweguta ndokumutaka namabwe zvapupu zvikaisa nguo dzazvo patsoka dzejaya rainzi Sauro. Vakataka Stefano achidana achiti, Ishe Jesu gamuchirai mweya wangu. Akafugama akadanidzira nenzwi guru achiti, Ishe musavapa mhosva yechivi ichi. Akati areva izvozvo akavata rufu. Kutofero. Kutofero. Iwona Mwari akamira kumusoro kwaina Jesu Kristu. Yeah. Wakasara nemweya mutsvene. Mwari orega uchifa. Hanzi azere nemweya. Saka Bhaibheri rukuisa pachena pfungwa yaive naShadrack, Meshach naAbednego kuti Mwari kana achida still anogona kuti siya totsva but still vaita hatife takashumirana. Stefano akasiyiwa mufundisi akatofa but still Mwari akaramba ari Mwari and akatofa Stefano azere nemweya mutsvene. And kutopiwa assurance dai ari nhasi pastor kuti mwana paari kuti mama ona mama wacho tovaona vobuda kuto. But paari kuramba achirohwa kuroad voramba vakatarisa. Ndozvakaitirwa Stefan. Akatoona baba vaina Jesu kurudyi. Denga rakatoita kunge ravhurwa unzoona tiri kuzviona. But Mwari kwakuramba akadii? Akatarisa. Saka izvozvo ndozvimwe zviri kupa mibvunzo kuvateereri. Mwaipesera vatobva kuna Mwari. Anobva kuna Mwari. But nzwisai vateereri. Stefan akatoona baba. NaJesu ari kurudyi kwababa. Yaitova assurance kuti tiri kuona but haana kurwira. Saka zvinene nhamo iri kukukanga. Yes, ndizvozvo. Mwari vaiita sekunge vakatama. Yes. Asi varipo ende Mwari wedu vanorwira. Verengai kuna Matthew chapter 26 verse 52 kusvika pa 53. Matthew 26 verse 52 na 53. Yes. Zvino Jesu akati kwaari, dzosera munondo wako mumuhara. Wow. Nokuti vose vanobata munondo vachafana munondo. Unofunga here kuti handigone kukumbira kuna baba vangu vakandipa iko zvino vatumwa vanopfuura mapoka makurukuru ane gumi namaviri. Chichi kuitika papasta? Peter pakauya kuzobatwa Jesu muGetsemani. Peter akatora munondo wake. Ndobva dimbura nzeve yomwoyo. Musoja. Ikatodonera pasi. Angapotsere. Aida kuto. Akaida kuto uraya. Ndinokana kuti akanzvenge samusorere. Zvabanzi dzeve. Dzeve chibva yatodonera pasi. Jesu achibva nhonga nzeve achibva aidzosera. Nemajechaya. Akatoizunza ikatodzokera ikabva yangohila. Alright. Ndobva ati kuna Peter, no haisingoye kurwadzosera munondo wako maunogara. Alright. Dai yanga iri nyaya kuda kurwirwa. Handaimirira kuti undirwirewo nebanga rakwe. Okay. Ndaigona kutokumbira kuna baba kudenga. Vototuma ma thousands, ma millions engrossi. Ouya panapa zvekuti vanhu vese vaona vanotsakatika. Alright. Saka anotumira ngirozi dzindi baba. Ndi baba.
Batisaka muko. Saka Jesu ari kuti zvavauya kuzoita vanhu ava kuzondibata nekundirova nekundiuraya. Mwari zvakafanira kuti zviitike. Mwari ari kutotendera. Mwari ari kubvumira. Saka mukuburitsa pfungwa yekuti pazvinoita kunge zvatirwadza toona kunge Mwari asina kuacta. Isusu tiri kunamata tichiita unani hwedu. Mwari anenge atendera. Exactly. But ma thousands engiros dzi ari kwavo. Akatomirira kutumwa. Akamirira kutumwa. Saka pane chimwe chandaona pamaverenga vhesi. Ngirozi idzi dzinotozo ekita kuti rwira dzapiwa permission. Kana dzaudzwa naMwari kunzi itai so. Saka mukurehera kuti ndikangotanga direct kungokumbira ngirozi kuti uya undirwire pane kakupotsa mbichana. Aiwa kaunogotaura nengirozi. Ai pane patine imba dzimwe ngoti dai ngirozi yadzika kuti dzika dzika kana mutumwa dzika undibatsire. Wo dzinotoudzwa nababa. Mwari ndiano pama instructions. Kwete kuti ndingokumbira kuti dzika dzika mutumwa. Vatumwa. Zvavanoita zvese vanototumwa. Wo kuti mutumwa kurati Mwari ndiatuma. They are messengers. Saka panoda kuti vateereri vabate because maitira adzinoita anoshamisa zvekutika vanhu tinopedzisa takufunga kuti beta ndingokumbira idzo dzidzike. Zvekuti unotodzwa takumboti dzika dzika kana mutumwa dzika undibatsire. Wo baba ndo vanotendera. Zvozoti batsaka minamato inoramba ichienda kuna Mwari. Hatina mate vatumwa. Mwari otumira. But mukuziva kwake. Saka vateereri muri kuona here kuti Jesu chaiye haana kununurwa mugetsemeni. Hanzi baba vaigona kutotumira thousands of angels. But nengari yekuti zvaiitwa zvaive muurongwa hwaMwari. Mwari akasiya zvakadaro. Saka izvi hazviroti Mwari haana simba. Saka ndinoti muchiverenga pastor kuna vaHebheru. Kunobva kwaita kunge kwakupa summary yezvatiri kudzidzisa izvi. Kuti chinonzi kutenda pastor. Kutenda kwekuzoti Mwari wedu is able. Yes. Anogona kudzivisa simba remoto. But kutenda futi kunoreva kuti iye semu Mwari mukuziva zano rake anogona kutendera kuti tife. Right. Saka mutendi muKristu akabalansa kudaro pastor. Munhu iyeye ndo fanika magamba akanyorwa muBhaibheri. Hauzunguswe nezvinosungurwa. Saka nditendere iye zvino pastor kuti timbogadzira magamba ekutenda kuvateereri vedu. Manizvo here pastor? Tigadzire magamba ekutenda because kuti ine shoko because kutenda kwaane vanhu vakawanda ka ndikwekungofunga kuti ndikataura ngazvitike. Murikuona zvikuitika? Ndikungofunga ndikataura ngazvidii. Yeti kutenda kunofanira kuti munhu akanzwa vhangeri obvuma kuramba achiteerera nekuchengeta. Ndiitirei ichi asi kuve kuda kwenyu. Kwenyu kwete kuda kwangu. Verenga Hebrews chapter 11 verse 34 na 35. Hebrews 11, 34 na 35. Yes. Vakadzima simba romoto. Vakatiza minondo inopinza. Vakasimbiswa pautera. Vakava nesimba pakurwa. Vakadzinga hondo dzamamwe marudzi. Vakadzi vakapiwa zvevakafa vavo. Vamutswa. Vamwe vakapurwa. Vakaramba kusunungurwa. Kuti vawane kumuka. Kwavakapfuura nokunaka. Bhaibheri rikuedza kusamaraiza. Ndofunga parinotanga chapter yaHebrews iyi. Inonzi chii chapter iyi? Ndimiwa pati. Ndiyo chapter yemagamba ekutenda. Hero seka yemwana. Yes. Saka chapter iyi yatanga ichitaura vanhu vakawanda. Saka paona kuti handipedze manje munyori wacho abva ati gandichisamaraiza. Saka pari kuti vamwe vakadzivisa simba remoto ndana Shadrach. Right. Zvikanzi vamwe vakatiza minondo inopinza ihondo dzaiwimwedzi muBhaibheri. Hanzi vamwe futi vakapiwa vana vavo vamutswa kuvakafa. Right. Ndofunga vakadzi vekushunemi vaya vaiti mwana afa voenda kumunhu waMwari vonamata omutswa. But pazodzi pane rimwe boka raipurwa kurohwa kurohwa. Hanzi vairamba. Ndofunga pavairohwa vaiti vakarohwa nhatu mbiri. Vonzi muchine nharo here. Hanzi vairamba kuchinja statement. Vachizva kuti kurohwa uku kuchaita kuti tife. But tikafa tichawana better resurrection. Mamanzwa kutenda kwacho. Saka vatende kune kwekutoti Mwari anomisa simba remoto. Kune kwekutoti unopiwa zvawakafa wako amutswa kungoreya kurwira kwaMwari. But pane pekuti unopurwa kusvikira murufu. Hanzi magamba ekutenda aingoti zviri right why? Because vaizva kuti mukufa kwacho futi hatina chataruza. Tichamuka. Noza kutenda kwakadaro dai kukave mamuri vateereri kuti Mwari ndomunamata shizha nechiri.
chando chero kukadzia chero kukaita se wafirwa nevana wafirwa nemurume wafirwa nemukadzi pfuma ya para ngokuti ndicharamba ndakabatirira unoziva ndokutenda kwaivena na Job ndizvozvo Jehovha akapa Jehovha atendera ake kuti zviite hanza aparara pana Job 19:25 pane paakatotaura achiti kunyange zvakadaro aitoona nda akufa ndikandoziva kuti mudzikinuro wangu mupenyu amen pakupedzisira nezuva iro ndichamuona inini nemazisa zuva ripiko raireva raitirerumuko the second coming of Christ vateereri babhatidzwa iyi titange rwendo rutese Mwari anotipa simba rekuati nekutenda kwaena na Shadrach anogona kutotitendera rimwe simba remoto rikadzimwa asi mukuziva kwake pano banogona kutotendera kuti tife zvinoramba zvakanaka nekuti panenge pasina loss iverenge Hebrews 11 iyo chibva ipa 36 kusvika pa 40 right Hebrews 11 iyo 36 kusvika pa 40 inenge yakuramba ichingotsanangura vanoita kunge vasina kurwirwa namwari ndopane ruzhinjirwe vatereri vedu verenga ipasta Hebrews 11 verse 36 vamwe vakaidzwa vachiseka vachirobwa zvikuru uyezve vachisungwa vachiiswa mutorongo vakatakwa namabwe vakatemwa temwa nejeko vakaidzwa vakaurawa nomunondo vakafamba vakafuka matebwa amakwai nenguo dzembudzi vasine chinhu vachitambudzika vachiitirwa zvakaipa nyika haina kufanirwa navo vachidzungaira mumarenje nomumakomo nomumapako nomumakomba enyika ava vose vakanga vapupurirwa nokutenda kwavo asi havana kupiwa zvipikirwa nokuti Mwari wakanga atigadzirira chimwe chinhu chinopfuura nokunaka kuti ivo varege kukwaniswa kunze kwedu Pastor Hans nguva yemadark ages vanhu vaiendeswa kumastadium anenge aine malions dzisina kufidwa mhuka mobva mapfekedzwa dehwe rembudzi kuti uite unge uri mbudzi zvekuti shumba kana mbada ikaburitswa mukeji inenge chiti imbudzi yaiuya nesimba rese ichisiko kachikira pauro saka munyoro webhaibheri ari kusummarize mahardships akasanganikwa nawo vamwe vaitotungidzwa kuti vaite mwenje yedhorobha usiku uri pabango wotungidzwa usiku wese moto uchiririma saka zviri kunzivesa kutaura chokwadi faith vaive nayo vakaramba vakabatirira pa vakaramba vakaibatirira ende munyoro wacho atoti kutaura chokwadi vamwe vairara mumapako mumakombe enyika makata kumusi vachigara mumakomo hanzi nyika yange isina kufanirwa nawo uchivaenzanisa zvavaita nenyika unonyatsona these they don't deserve to be here zvekuti dai tiri kutaura nechokwadi by now vangadai vari kudenga ndomanyoro ari kuita bate zviri kunzi havasati vako vakatimirira isusu ndopandinoda kuti mutsanangure pastor kuti kadelay aka kadelay aka kuitirwa nemi vateereri pamwechete nesu yes. Kuti tigadzirise ende Mwari anyatsoziva kuti munhu agadzirise zvinoda kudzidziswa right ndosaka paine nguva yekudzidzisana shoko kuti kunamata Mwari kunonzangu kuti anga achiri sure aite ketchup nevamwe agadzirise panoda kugadziriswa right nekuti dai vanga vachiona vaitodedzera kuti vamwana muri kutinonotsa zvino vamwari akangotendera kuti vazorore asi vakamirira iwewe nene kuti tisvike pachero chinodiwa namwari pakunamata right maone here kuti list yemaheroes amwari yemubhaibheri vazhinji vacho vakatsakatika sekunge mwari asina simba but paine vamwe vekuti mwari akaratidza simba right ndo zvinofanira kuwanikwa patiri vatende chiverenga Daniel chapter 12 verse 1 na 2 ne verse 13 Daniel 12 verse 1 na 2 yes nenguva iyo Mikaeri uchasimuka iye muchinda mukuru unorindirira vana vavanhu vako papo nguva injodzi ichavapo isina umbo vapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudza avanhu kusvikira panguva iyo nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa ivo vose vakanyorwa mubhuku zvino vazhinji vava vete muguruva rapasi vachamuka vamwe vachimukira upenyu husingaperi vamwe vachikukunyadziswa nokuzvidzwa kusingaperi Verse 13. Verse 13. Ya Daniel 12. Asiwe chienda hako. Yes. Kusvikira kuguma kwavako. Nokuti iwe uchazorora ndokuzomukira zvemugove wako pakupera kwamazuva iwayo. Saka kurwirwa vana vamwari akureve nhasi chete. Bhaibheri rikutoti pachaitika resurrection kurwirwa kukuru sei ndadaro. Vakorinde inoisa pachena kuti mhandu yekupedzisira ichaparadzwa ndirwo rofu. That's right. Saka kurwirwa kukuru kuri mberi pastor. Tichadzikinurwa kuguva because ezvinezvi mafira ari kuita pastor zvikuita kunge rufu rukukunda yeah
Mangwana mangwana futi tirikudzokera tichingonofushira. Zvekuti rufu rukuita kunge rwakunda. Kunge musina kana chikuriri. Chero vanamatirwa vari kufa. Vari kufa. Saka manzwa Bible rashandisa language yekuti vanhu vacharwirwa. Pachaitika resurrection at the same. In fact, vateereri Jesus is coming again. Yeah. Saka kuri kwekuti uri kurwara iko zvino. Ana chiremba vari kutaura kuti hoshai iri terminal. Hamene zvaunogona kuwasangana nazvo. Ndaida kuti pastor mukudza zvakaudzwa Daniel. Yes. Akanzi chirara hako uzorore. Uzorore. Asi uchamuka. Pandera apo uchamukira mumugoye. Amen. Saka handidi kuti vateereri muite shortcut. Manzwa kunzi kune muprofita anobatsira kuna anoshopera kuna anouka kune ng'anga. Kuti ukwanise kuwana 2 years nesimba reng'anga. Wadi kuweya zvinhu izvi. Kuti uzorora hako kuri kwekuti Mwari atendera. Pamwe ungochangopiwa 2 years. But pa resurrection uchawana eternity. Saka kurwirwa vanhu vaMwari tofana uzorwirwa parufu. Chichi chaitika pachaya Kristu Mateo 24 verse ya 31. Ndoda kuti muiverenge pastor mubva maoneka vateereri vedu. Mateo 24:31. Yes. Uchatuma vatumwa vake nehwamanda huru. Yes. Vachaunganidza vasanangurwa vake kunobva mhepo ina. Yes. Kubva kurutivi rumwe rwedenga kusvikira kuno rumwe rutivi. Saka kuratidza kuti vatumwa vasiri kutumwa nhasa. Yeah. Ndofunga ari kuziva pakuru paachanyatso vatuma. Right. Apo ndapanda ipapa kutaurai pastor muoneka vateereri. Zvanga zvakanangwa nechidzidzo chino. Mwari ane simba rekurwira. Anodzivisa moto ende anti chiro kapinda nemurwisiri rwakazara rwiyeredzi. Yes. Chiro kapinda nemoto hautsvi. Yes. Asi ane nguva dzaanotendera vana vake kuyeredzwa. Yes. Anotendera vana vake kutsva nemoto. Kwete kuti akundikana naye. Asi muuchenjeri hwake nekuziva kwake. Anoziva zviri kumberi. Saka anotendera kuti varare. Vozorora kwenyika ino iko upenyu huno. Asi panouya Jesu. Pa second coming tichamuka saka ngatibatirirei kuna Mwari tirambe tichiita kuda kwake tiverengwe nechita chichaponeswa Mwari vatichengete vatiitire zvakanaka kana pangaita mibvunzo pamwe pasarira pamwe ndapa pana undijekera pa kwamugere ikoko tsvakai hama neshe Mwari vanopinda sangana rama 70 Adventists indai kwavari vanoziva kwekuenda nemi kuti munobatsirwa pamunenge muchida kubatsirwa kana kuti munogona kufona panhare kana kutumira ma message panhare dzinotevera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086 Mwari werugare akuchengete kuti kusangana muchikamu chino mine fambe nemwe senja kaita inoki mubateru wako nangu nditamuri nane nemwe kana jina yosha ikwa Mandi, fambe nemwe.